Praise God, hallelujah. Uh, I want to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ, hallelujah, praise God. Today I'm going to share the word of God on a topic which I entitled Friends of God. So in Shona, I'm going to share this message in Shona. Saka toda kuti tinzwisane zvedu muShona tisingamhanyi zvedu. Topic yangu inoti shamwari dzamwari muripi svikai pano tinzwe. Yeah, that's the message andinayo nhasi. Shamwari dzamwari muripi svikai pano tinzwanane. Shamwari dzamwari, where are you? Svikai pano tinzwanane. Friends of God, where are you? Come. Let's talk. Saka ndichada kuti nditaure pamusoro petopiki iyoyi yekuva shamwari yaMwari. Ndichaverenga kubva kubhuku yaJohn chapter 15 verse ya 15. Uyu ndiJesu Kristu aitaura masoko aya anoti, No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing. But I've called you friends, for all things that I heard from my Father I've made known to you. NdiJesu ari kutaura achiti kubva zvino handichakudeedzei sevaranda, nekuti muranda haazive zvinoitwa naishe wake kana kuti namasta wake, asi imimi manje kubva zvino ndinokushevedzai seshamwari dzangu. For all things that I heard from my Father I've made known to you. Nekuti zvose zvandakanzwa kubva kuna baba vangu ndakakuzivisai zvose. Saka ndo message yandinayo pazuva ranhasi yandati titsanangurirane ndichishedza shamwari dzamwari, kuti shamwari dzamwari chimbosvikai pano tinzwe. Mukunamata kwatiri kuita hama dzangu, I know kuti takabata mazwi anotaura kuti disciple kana kuti follower of Jesus Christ. So vazhinji vedu takabatirira pakuti muranda waMwari, vamwe tikabatirira pakuti mudzidzi waJesu, asi hatina kuzofamba a step further yekunzwisa kuti we are friends of Jesus Christ, tiri shamwari dzaJesu Kristu. Saka chinhu chinonyanyondibata mwoyo mangu ndichitaura soko iri ndechekuti vatsvene vaMwari, we need to come to a point yatinonzwisa kuti tiri shamwari dzaJesu Kristu, kwete varanda, kwete madisciple bedzi, avo vanga vari vadzidzi vaishodi Jesu Kristu panapa, vaitevera Jesu Kristu vachiita zvose zvaidiwa naishodi Jesu Kristu, kusvikira Jesu Kristu azotaura kuti handichakutii varanda. No, because muranda anongoitiswa zvese. But akuvatsanangura achiti, I'm going to call you my friends. Saka a friend manje is someone yekuti, tese, whosoever, or maybe wheresoever you are watching me from, one way or the other, utori neshamwari yauinayo yokuti you share zvinhu zviri pamwoyo pako nemunhu iye zvakajeka, because he's your friend. I also have a friend of mine. In my life, maybe I can say, ndine shamwari dzangu dzandoziva kuti these are my friends. Shamwari dzangu idzodzi, pane zvimwe zvinhu zvatinotaura, masecrets edu atinotaurirana, because is someone who is closer to you. A friend sticks closer than a brother or maybe than a relative. So Jesu Kristu panapa ari kutaura kuti I'm not calling you servants but my friends. Saka Jesu Kristu achivati shamwari anobva avaudza kuti zvese zvine chekuita nababa vangu vari kudenga, I've revealed that to you.
Okay, regai timbodzoka zvedu ndisati ndanyanya umhanya kuenda mberi sterek. Timboona from the Old Testament. Mune vanhu 2 vatinonzwa pamusoro pezvavo vakazivikanwa seshamwari dzaMwari. Ndinotenda kuti kana tichiverenga bhaibheri redu tinonzwisa kuti kune ainzi Abraham, baba wedu wokutenda. Tikaverenga bhuku yaJames chapter 2 verse 23, James anonyora achiti, and the scripture was fulfilled which says, Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness, and he was called the friend of God. Saka tinochiona panapa kuti anonzi Abraham, anonzi iye he believed God. Saka nekutenda kwaakaita muna Mwari anobva anzi izvo, it was accounted for him righteousness, which means hazvina kungogumira chete pakungonzi you are now righteous because you believed God. No, anobva anzi he was called the friend of God. Zvoreva kuti atenda, the next thing anobva anzi you are a friend of God. He believed in God, and the next thing chii chakaita kuti Abraham uyu asvike pakunzi shamwari yaMwari. Ini ndotenda kuti the most important thing chatinoona pana Abraham ndechekuti kuti azonzi iyi ishamwari yaMwari, Mwari ataure kuti Abraham is my friend. Chii? Ini ndonzwisa kuti this man, of course he believed in God. Most of us, we believe in God. Vazhinji vedu, you know, I think vanhu vashoma vasingazivi kuti Mwari ariko. But we have very few people now who obey God like Abraham. Abraham, he obeyed God. Imagine kuti imwe point izvozvo mai ndozvakaita kuti anzi shamwari yaMwari. Believing in God is not a problem. Yeah, it's not a problem to believe in God. But obeying God, dopani issue. Obeying God. How much do you obey God? That's the issue now. It's not about believing God, because the Bible even tells us that even the devil believes that there is God and trembles. You see now. So, chinokosha panapa madzangu ndechekuti Abraham atiri kunzwa panapa achinzi and he was called the friend of God. Chatiri kuona chinokosha pana Abraham ndechekuti he obeyed God. That obedience iyoyo automatically qualified him to be regarded as a friend of God. Imagine at one moment when God appeared to Abraham, he told him kuti siya nyika yokwako uende kwandichakuratidza. Hana kutombokudzwa kunzi uri kuenda kunyika ipi, pana anongonzi siya nyika yokwako, siya uende kwandichakuratidza. Then the Bible says Abraham, he obeyed. Right? It was in obedience. Number 2, tinonzwa futi Mwari vanomuedza zvake. Then the next thing, vachimuedza kudaro vanobva vati tora mwanakomana wako Isaac uende undomubayira sechibayiro pamberi pangu. Abraham didn't, quarrel with God, didn't fight with God, didn't grumble before God. But what he simply did, akatora Isaac nevaranda hauye kugo. Apa point yekuti asacrifice mwana. Mwari, vatoona kuti aiwa panapa mwana anotoenda anotoitwa chibayiro. Then the next thing is God intervened. He obeyed. Ndopane point. Ndingotaura chete kuti friendship yaAbraham naMwari yakabva pakudi paobedience. Obedience. Saka tinonzwisa manje kuti there was nothing chaikwanisa kumira pakati paAbrahama naMwari. Abraham akasvika palevel iyoyo kuti anzi he is my friend. At one moment you can see kuti friendship wake, you can see friendship ya Abraham naMwari
kuti aikwanisa kumira so achiudza Mwari kuti aiwa musaparadza guta iri Sodoma neGomora iri, mukawana kuine vanhu vakati mungauraya here vanhu. You know, this is a communication, this is a dialogue of people who are in friendship. They reason, you know, they talk. Vachinzwisana. Saka Abraham na Mwari, they became very good friends. Hallelujah. Umwe andinogona futi kupa example ndi Moses. Moses kubuku ya Exodus chapter 33 pa verse ya 11. Tinonzwa kuti, so the Lord spoke to Moses face to face as a man speaks to his friend. Saka Moses futi even at that level. Okay, all these people vandiri kutaura ivava, they talked to God face to face, vaitaura naMwari, vaiziva zvinodiwa naMwari nezviri kurongwa naMwari. That's being a friend. Mwari vachindoparadza Sodoma neGomora vakataura kuti handingavanziri chinhu ichi kushamwari yangu Abrahama. Ndokusaka ndati hama dzangu ka, shamwari dzaMwari imbosvikai pano, muripi? Shamwari dzaMwari svikai pano. Zvinhu hazvingoitike so Mwari asina kuudza shamwari dzake. Shamwari dzake, it's you and me. Hazvingoitike so shamwari dzake dzisingazive. Mwari anokokera shamwari dzake odziudza kuti guys, zvakati zvandaronga izvi ndo zvandakuda kuita. Then shamwari dzaMwari manje can reason with God, can talk naye Mwari, vanotaurirana naMwari. Abraham akataurirana naMwari. Yes. Moses zvakare tinomunzwa kuti aitaurirana naMwari face to face. At one moment, Mwari anobva aronga kuti aiwa rudzi urwu rweIsraeri, rudzi rine mutsipa mukukutu, rudzi rwakaoma. I'm going to wipe them off the face of the earth. Ndivabvise panyika. Aronga izvozvo manje, Moses anoenda pamberi paMwari because they are friends. He's talking with God, they are communicating. Achirizena obva audza Mwari, obva ati aiwa kana zvakadaroka, ndinoziva kuti zita rangu makarinyora mubhuku renyu, ridzimei zvenyimo. You see, these are friends. These are friends. Friends, they talk. Friends, they don't hide secrets from each other. Friends, they reason together. Saka Moses panapa, he was a friend of God, but tikazotarisa manje kuti Moses, why? Mwari akasvika pakuti Moses tambotaura zvaAbrahama kuti nemhaka yainzi shamwari yaMwari, taona kuti chinhu changa chakanyanyosimba pana Abrahama yanga iri obedience. Pana Moses tinoona kubhuku yaNumbers 12 verse ya 3 inoti, now the man Moses was very humble, more than all men who were on the face of the earth. So what we can see pana Moses ndechekuti, this man, he was full of humility. He was also very humble. And that made him a friend of God. That qualified him to become a friend of God. Of course, Abraham was not a perfect person, but he became a friend of God. Moses was not a perfect person, but he became a friend of God. We know the history. We know stories muupenyu hwavo kuti Abraham akatora Haga akamuita mukadzi wake, akabara mwana anonzi Ishmaeri. Pamwe pacho akanyepa kuti Sara mukadzi wake yanzvadzi yake. Zvoreva kuti zvese izvozvo, he was not a perfect person. But these people now, they had, pane chimwe chinhu changa chiri mavari, vainzwisa kuti a righteous person can fall 7 times, but anomuka, haarambi akarara paawira ipapo. They repented, they moved on. Mwari akati akavaita shamwari dzake. Saka iwewe neni manje, we need to know kuti pane zvimwe zvinhu zvinotariswa naJesu Kristu mukati muupenyu hwedu. Chimbonzwa unzwe John chapter 15 verse ya 14, it says,
You are my friends if you do whatever I command you. This is Jesus speaking. Saka taona upenyu wa Moses, taona upenyu wa Abraham, kuti why vakanzi shamwari dzaMwari. Saka panapa Jesu Kristu ari kuzoti manje, if you do whatever I command you. So you see now, friendship na Mwari hunodzoka panyaya ye obedience. Obedience kuna Mwari, obedience kuna Jesu Kristu, kufamba murudo nekuzvipira kumutevera nemoyo wose. Izvozvo manje ndo zvinoita kuti ushamwari hwedu naKristu Jesu husimbe. Saka vazhinji vedu soka inini ndinyatsonzwisa, we are coming to a point whereby vana vaMwari, they will come to a point yekutaura kuti I'm a friend of Jesus. Yeah, with all the confidence, not only confidence, but also with full understanding. Yokunzisa kuti panditori panapa nepauri ipapo, as you are listening to me, you are a friend of Jesus Christ. You are a friend of Jesus Christ. What makes us friends of Jesus Christ? John 14:21 says, he who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him. So this, qualifies us to be friends of God, to be friends of Jesus Christ, which means when we walk in love, when we walk in obedience, Jesus himself promised to reveal himself to us at a personal level. Oh, I love this. This is Jesus speaking. I read this again. John 14:21. He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father. And I will love him and manifest myself to him. I will reveal myself to him. I will show myself to that person who loves me. I will reveal myself to the person who keeps my commandments. I will show myself. I will manifest myself. I will reveal myself. There's, Bible rinotiudza kuti there is no greater love than this, that Jesus Christ died on the cross on our behalf. It's great love. He sacrificed himself on the cross. Saka rudo rwuri panapa rwatakaratidzwa naJesu Kristu kuti atifire pamuchinjikwa, it wasn't our choice, but akatiratidza rudo. Saka nerudo irworwo manje kuratidza highest level yefriendship. Isusu manje we just need to reciprocate. Kwaari tomuratidzawo futi kuti we will keep your commandments. We love you, we follow you. Whatsoever he says to us, we do. That qualifies us to be friends of God. So as I'm coming to the end of my message, nyaya yangu iri pakuti isusu manje we are no longer servants, atizi varanda. Tiri shamwari dzaKristu Jesu. Saka seshamwari dzaKristu Jesu, we know the heart of our Father. We know the heart of Jesus. Chitomuka makuseni kuti Jesu zvaari kuronga man. Because we are friends. We are friends. You are friends. You love him with all your heart, You follow his teachings. You follow his commands. Saka you see manje, pa level iyoyo ndingoramba ndichidzoka ipapo manje, kuti pa obedience, nepakuteerera zvakataurwa naKristu Jesu, nepakuzvininipisa, nepakubvuma. You see, Moses, he was not a perfect person. At one moment, akarova dombo, iye akanzi usarova. Abraham tanzwa kuti akatotora futi mumwe mudzimai. But God called these two people my friends. Hallelujah. Saka, this is something that I would want to ring in our hearts. Tinyatsonzwisa kuti Jesu Kristu panapa ari kutaura kuti you are no longer servants. A servant just carrying order. But we are friends with Jesus.
which means Jesus, he trusts us with his secrets. He trusts us with the words from the Father. He trusts us with his mission on earth. So I want you to, inini pandiri panapa, with this revelation, of course, kune masoka anotaurwa kunzi varanda vaMwari, vadzidzi vaJesu Kristu, but ndiri kuona kuti highest level manje yatasvika iye zvinezvi ndeyekuti utaure kuti inini nditori shamwari yaJesu Kristu. I am a friend of Jesus Christ. As I'm speaking and as you are listening to this word, say, I am a friend of Jesus Christ. This is what God wants. We are no longer slaves. We are no longer servants. We are no longer disciples. This is what he said. But we are friends of Jesus, friends of God. Saka, my friends of God, manje. My friends of Jesus Christ, tisu takudiwa. This world is in a mess. Nyika yashata. Haisina kumira zvakanaka. Makuda shamwari dzamwari. Shamwari dzamwari dzinonzwisana naMwari, dzinoziva zviri kuitika. Who knows the time? Who knows kuti zvinhu zvakamira sei? Vanotaurirana naMwari, vanobhuirana naMwari, vachinzwanana naMwari, vogadzirisa zvinhu. Chimbonzwa rega ndiverenge futi kuna Numbers 12 verse 6 to 8. Ndi Moses anonzi, this is God. Then he said, hear now my words. If there is a prophet among you, I, the Lord, make myself known to him in a vision. I speak to him in a dream. But it's not like so with my servant Moses. Not so with my servant Moses. He is faithful in all my house. I speak with him face to face, even plainly, and not in dark sayings. And he sees the form of the Lord. So we see with the God, with his friends, he speaks to them face to face. Asingashandise madimikira, but plainly and openly. Achijekesa zvinhu. Saka seshamwari dzamwari manje, do you know kuti shamwari, ukava shamwari, ukanzwisisa level yekuti uri mwana waMwari, okay? Wogonzwisisa level yekuti uri shamwari yaJesu Kristu. You won't live in fear because you know his will. Unotyei pakadai. No more fear. You don't walk in fear because he revealed his heart to you. You know his will. Praise God. Hallelujah. So I will conclude by reading this scripture again. John 15:14 to 15. It says, you are my friends if you do whatever I command you. No longer do I call you servants. For a servant does not know what his master is doing, but I have called you friends. For all things that I heard from my Father, I have made known to you. Right. Luke 12, verse 4, it says, and I say to you, my friends, do not be afraid of those who kill the body, and after that, have no more that they can do. So Jesus Christ is simply saying to his disciples, my friends, Saka, from being a follower, from being a disciple, you need to know that there is another level. Yekuwa shamwari ya Jesu Christ. That's my word for today. Just to end with this scripture, yekuna Psalms 25. Psalms 25 verse 14, it says, the secret of the Lord is with those who fear him, and he will show them his covenant. The secret of the Lord is with those who fear him. Zvakavanzika zvaMwari zvine avo vanomutya. He will show them his covenant. Saka
Shamwari dzamwari dzandataura panapa kuti shamwari dzamwari muripi, svikai pano tinzwe. Saka zvakavanzika zvamwari zvinesu isusu shamwari dzamwari, zvingava zvemufamily mako iwewe, zvingava zvemucommunity maunogara, zvingava zvemunzvimbo maunogara. You have the secret of God. We have the secret of God. Patitori papa, aiwa man, you have the solution kwautori ikoko. Ukaona zvinhu zvichinge zviri upside down, munhu ane solution yesituation iyo, it's you, because you are God's friend. Praise God, hallelujah. So ndichipedza, I'm going to pray. Mwari wemasimba ose muzita raJesu Kristu, ndoda kutendai nekuti Jesu Kristu makataura mukati, kubva zvino handichakuitei varanda, asi muri shamwari dzangu. Nokuda kwokuti zvese zvandakanzwa kubva kuna Baba ndakakuzivisai izvo. Saka toda kutendai Ishe Jesu Kristu nekutizivisa kwose zvose zvine chekuita naBaba. Toda kutendai nekuti jekesera zvakavanzika seshamwari dzenyu. Toda kutendai Jesu Kristu nekuti jekesera, uye kuti nekutipa pfungwa dzenyu mumasituations atinawo mukati meupenyu hwedu, mumalocations atinogara. We believe that as your friends, you tell us what we need to do. We bring solutions kuma cities atiri, mumaguta matiri, mumakambani matinoshanda, muzvikoro matinogara, vanhu vasina hope, vanhu vasina tariro, because we are your friends. Thank you, Jesus. Because we are your friends, we are bringing solutions in our cities. We are bringing solutions in our nations. We are bringing solutions in our communities. Thank you, Jesus, because we are your friends. Hakuna madisasters anoitika isu shamwari dzenyu tisingazive. Hakuna zvakaipa zvinoitika mumaguta matinogara isu shamwari dzamwari tisingazive. Nezita raJesu Kristu weNazareta, ndati nezita raJesu, inzwa mudikani, you are not going to die together with the sinners. God will let you know about danger before it happens. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Before the danger, before disaster strikes, you get to know about that danger, about that disaster before it happens. Because you are a friend of Jesus Christ. Because you are a friend of God. In my city, I declare this. I bear the torch. I'm a torch bearer. I am a friend of Jesus. You are a friend of Jesus. Let the light of Jesus in you shine in your community, shine in your family, shine in your city, shine in the nation where you are. In Jesus' name. God bless you. Tichasangana zvakare, tichiramba tichikurudzirana. Chokwadi ichochi ngachibate matiri, tinzwise kuti we are friends of God. I love you. God bless you. Amen and amen. Thank you.